mhepo dziya dzasimuka. British Parliament once Zimbabwe First Lady Auxilia Mnangagwa confronted over the continued unconstitutional detention of Zimbabwe journalist Blessed Mhlanga when she visits UK in June. Parliament also raised issues of alleged corruption by the first family. Ndo paunotonyatsoona kuti zvinhu zviri kutadzwa nepalamende yemuzimbabwe zvaakuitwa nepalamende yekubritain. Ndo paunonyatsoona kuti muzimbabwe zvinhu zvese zviri under ZANU-PF, ende munhu kana ari mukadzi wemutungamiriri wenyika anenge akutotyisa zvake, vanhu vanenge vasisatokwanise kumutacha, ende iye anenge atone mamwe mapowers. Hatinyasoziva kuti mukadzi nemurume nevana vese vanotonga Zimbabwe, nehama dzavo vese vakutonga Zimbabwe, kusvika pakuti chikidzira, kusvika pakuti kwatisa. Tikuona panapa parliament yekubritain yakatodiscussa nezvenyaya iyi nezuro, vachitaura pamusoro pamai Auxilia Mnangagwa nenyaya dzeuori dzavari kuita munyika yedu yeZimbabwe. Amai Auxilia Mnangagwa vari kufanha kuenda kumusangano kuUK, saka parliament yekubritain yakadiscussa nezvenyaya iyi, vakati vachingosvika chete munhu ngaasororodzwe, munhu ngaanyadziswe, hatisi kumupa nguva yekubatanidza, nekuti zvinhu zvavari kuita kunyika yavo yeZimbabwe vari kutyora kodzero dzevanhu. Ende pakataurwa imwe nyaya yava Blessed Mhlanga, nyaya iri kurwadza munyika yedu yeZimbabwe, kuti vaBlessed Mhlanga vakasungwa but mhosva chaiyo havana. Ende takaona muparliament yemubritain vakatotaurawo nezvenyaya iyi vachiti kusunga kwavakaita vaBlessed Mhlanga kutyora kodzero dzemajournalist. VaBlessed Mhlanga vanofanira kuriliswa mavari muchizarira because havana mhosva. Hurumende yeZimbabwe iri kutyora kodzero dzevana veZimbabwe. Saka ndo nyaya iripo kuti amai Auxilia Mnangagwa vachingosvika kuUK vanenge vakutosororodzwa ikoko because havasi kutodiwa kuonekwa ukoko. Saka hatichazive kuti vachaenda here kana kuti vachaboycota. Vanogona kuregedza kuenda nekuti vatogara vachenjedzwa kare kuti hatisi kuda kukuonai, garai magarira kunyika yenyu ikoko kwemuri kuita uori, kuno munoremerwa, ende kuno hatikoshese vanhu vanoitira vanhu uori, vanhu vanoitira vanhu utsinye. Ameno kuti muri kupaona sei. Ende nyaya iyi inotoafekta nemurume wavo vaMnangagwa, nekuti vaMnangagwa ukatarisa pavanotoenda kunyika dzakaita seidzodzo havana chavanotaura ikoko, ende vanotogara vachisororodzwa ikoko nezifesi rese zihomberiya. Vanenge vakapusa, vakatota, vakazviisa mukona. Ameno kuti simba ravanozvipa vaMnangagwa kana vari kunoku vakazoenda uko sei vachitota, ivo vachizviti ishumba. Kana vakangokrosa, vakangokwira ndege vakaenda kunyika saka dzakaita seidzodzo dzinenge dzatova shumba dzepamachisi nokudya kwavamwe vanhu vanoda kuzadza iwo matumbu avo. Saka nyaya iripo ndekuti vana veZimbabwe ateveredzei vakuru vedu pane zvavanotaurira kuti atibatanei tive chinhu chimwe chete. Tikava chinhu chimwe chete tinokunda, hapana chinoramba. Nokuti mukatarisa izvozvi chavo kuuraya, wastrika, waita demonstration, kwai tinorova, tinosvasvanga, tinouraya, ndio zvavanotsvaka zvega. Ende ndiri kuda kupa warning kuna iye mutungamiriri wenyika Mnangagwa namai Auxilia Mnangagwa. Ndiri kuda kukuudzai kuti indai munozorora zvakanaka zvinhu, nokuti pachasvika nguva yekuudzwa kuti ibvai, hatikunyengereri, muzive tirava jere. Zvino kana muri vanhu vakangwara vanoshandisa pfungwa, kana musingapengi mushandisa brain dzakakwana, asi kana muchiziva kuti mava kupenga, ndoda kuudzai chokwadi, itai izvozvo kuramba mugere pachituro musingadi kubva. Ibvai, nyika itongwe navanhu vanoisa nyika mberi, nyika inde mumaoko avanhu. Masoja edu anotambura, vanokora 200, havana kana mota, havana kana dzimba dzakanaka, maporisa achona muri mumashandisa, shangu dzofamba dzakadambuka. Aisi ndoda kuti kuudzai chokwadi, vaMnangagwa hatikunyengereri nechikwata chenyu. Kana uri sewe ziyambi, ndoda chikuudza chokwadi,
kana uri umwe munhu gara watobva panguva ye2030 nguva dzichipo uinde unokumbira ruregerero kuvakuru vakaita sana nyoka yamabhuna naMr Geza. Nyika toda kuti nyika yavanhu. Tinodavo kudyawo ufumi hwenyika nenzira yakanaka, vana vachienda kumabasa, una mabasa. Iyezvi munoteverera nyoka yamabhuni, muchimuteverera, munomuteverera chinyi? Nyoka yamabhuni chakakutedzera chinyi? Nokungobudzwa chete kuti nyika ngainde mumaoko avanhu, regai kukora mushungurudza vanhu, regai kukora muchidzvinyirira vana veZimbabwe, moti nyoka yamabhuni ngavurawo ngasungwe. Imwe munombova chii shapu? Munombova chii? Munombova chii? Munozviita vanani? Munoona kuti sine satigone kugwa. Muzamai muone. Mwe makavya muno, makavya kutsvaka nyoka yamabhunu, muchida kumuuraya. Ndokuudzai, itai mistake, munogona kusaribuda bhodhi tokugarirai pabhodha pacho ipapo. Munotiziva. Hamutizivi. Kana ari sowoyo unogara achingoti iwe Geza wanga wakanyarara, iye zvino wava kuda kutaura, Geza yawo usada njere. Iwe murume iwe nezvimatama iwe. Dakuudza. Atikutyi. Nesine simba rakadarika rako wazviwa. Sara kujairira mani pfutseki mani nyika yese yamai vako. Wakamboona nyika yeZimbabwe itangwa village chairman. Hausi bushehu, hausi busabhuku. Wachida kujairira kusvika pakadai. Unoti mana sotoseka. Siyana nesu mani iwe. Indaba uchijairira so. Unotaura unezera naGeza, Geza wakaenda kuhondo mani. Geza wakaenda kuhondo. Ikomrade rakakwana. Wachida kujairira kusvika pakadai. Tinogumbuka mane zviri kuitika mane muZimbabwe. Kama muri mawindi munoshandiswa muchipiwa ma100 US. Inokupei mari yokungodya uchitenga zvimutoriro nembanje. Chinja roll on yacho ukaipiwa unozora pamusoro pehembe. Hauzivi kuti roll on inozigwa papi. Indaba yemawindi mushandiswa. Vana mai venye chidlano kodze zvironda kumisha. Nombedha hauna. Nemini brief zvaro kupfeka hauna. Unofamba uchingowawata uchingovukura semwa. Unoibona mbwa ichifamba kwamboona ichifamba yakapfeka bhuruku. Indaba usina kungwara so. Zama kushandisa fungwa. Kwete zvako izvaunoita izvi, zama kushandisa fungwa. Ndinotokubudzai nhasi kuti muzvizive kuti hakuna munhu akapusa munhu mumwe nomumwe wakangwara enda wakakoshera mumwe munhu. Kana mukanzwa kuchinzinga kuitwe izvi navo Geza vanhu atibatanei, mungwarire. Ende vo Geza chandakaona vanoda vanhu kuti vasakuvara vasapinda mucrossfire. Asi imwimwi muri kuita zvenyu zvisina nebasa, zvisina zvazviropa. Wai musingateereri zvinoregwa navo Geza? Ko mukakuvarira mahara mutauni, chii chinoitika? Wai musingateereri? Ini ndinoda kukubudzai imwi varakashi kuti one day tikangokuzivai chete, ivo havatoziva, tinokunyorai mazita enyu, tinokuteverera one by one. Ibvai pazviri nguva dzichipo, mutevedzere zvinodikanwa nomukuru wenyu waBob Geza. Vari kuda kusumudzira nyika kuti iende mberi, asi munotora nyika muchida kuidzosera kumasure. Muri vanhu makadii? Tinoda zvigananda zvose muZimbabwe kubva kuna Mnangagwa. Kana achiramba bva pachitoti kamubvisa nesimba, tinomusunga. Unopinda mujere. Tinokusunga, timbokurege tokupinza mujere, unodherera stereki. Ina ndimbokutyi kana even one day ndimbokutyi. Maporisa enyu chao kuba. Road yesima road block kuba. Hapana chavanotevera kungoba chete, ngotsvangotora zvinhu zvavanhu nesimba. Ndinokuudzai one day. Munochema chete, ndokuudzai munochema. Wai muchidzvinyirira so? Nyoka yamabhunu wadini? Nyoka yamabhunu uri right. Muda kumurayira chinyi mwana wavanhu? Senai naye te basa rake aise nyika mumaoko avanhu. Ndio makomrade atinoda isu vana nyoka yamabhunu. Ndio makomrade atinoda vana Mr Geza. Chamisa mamutambudza Chamisa. Chamisa wakatadza chinyi? Iye zvimamazi baba vachaniko makavapisira musha. Mavapisira musha rikwai musha wavo udini? Imwe varakashi. Hapfutseki mani, tibvirei, ndai mupengera kure mani, motijairira. Tinemwi mazi baba vashanduko, basa ramobata tinoriona. Batai basa makadaro, rambai makadzvanya. Pamuri ipapo makachengetedzeka. Nyika inochinja iyi. Indaba vachitijairira kusvika pakadai. Moti nesati ukugwadza. Kubva kubva 1980 kusvika zvino hatizivi kushanda mabasa muZimbabwe, tinotambura. Tinojeka nokodze zvironda. Indaba muchitijairira so. Musaona sokuti takupusa isu. Atakupusa. Ndakubudzai hurumende chenyu chaMnangagwa chinochema one day. Musoja wakakwana agara ndokubudzai kuti aiwa zvamoita izvi muri kukonewa. Ndo vachekeredzi venyika. Mnangagwa da uchikudza chokwadi, hakuna kana musoja umwe anamira newe.
uchamira nezvigananda zvakatozvipedza zvese kamukada kutijairira. Hatikutyi, takagadzirira, tiri ready pane zvese. Munotijairira imwe. Wai munobutsinye hwakadai? Wai munobutsinye hwakadai? Hamufungiri vana vamwe vanhu. Zvimhwida hazvina zvihori kana mari. Maovheti vanokora 2 randa. Vaifanga vaikora ma 600 US, 800 US. Handi vakagura rusununguko kuti nyika inde mumaoko avanhu. But modoitora modoita yenyu, modoita kwa Mnangagwa nana Ziyambi nana indava muchitijairira. Kamuri semwe bezeki vana Chigumba dokuudzai. Indai mukumbira rogere nguva dzipo munobuda muZimbabwe muchimanya apo masiya zvimba zvose totora zvoenda kuhurumende. Indava muchitijairira so. Mona sotoseka. Muchishungurudza vana Chamisa wakarwadziwa stereke awina mwana wavanhu awina achidiwa navanhu. Mukatora mukauraya makanselara ma-MP muchibaya namajekiseni enyu kuRussia muchibaya namapoison enyu. Apa maida kuuraya Chiwenga moda kumuurayirei? Nasi makanga mwati makakrosa nomugwizi muchienda kuSouth Africa mukadzoswa naye Chiwenga. Sibvai pachituro manokurumidza. Ibvai mupe vomwe munhu ashande. Hai asunungure nyika vanda asunungura nyika. Hamuzviwa chiti pasine chigananda. Ibvai Karuso Mnangagwa fuck off bvawinte tichakudi matemu mangano chikonewa rodi yose makomba vanhu vari kutambura muzvipatara muna mishonga vanhu vari kungosvika vachinofa vanhu vari kudoshekera mudzimba dzavo nemhaka kuti vanoda kuchipatara kunodi kunofa vakatarira vane ware mari kutenga mishonga but muri kusumuka muchienda kunyika dzokuzve muchinorapwa ikoko inda muchida tijairira so churumende chenje chakadhakwa ichi mani fuck off tikunyengereri ndokumbura mundi postere udheo rangu handibatyini chimwe nechimwe ngachibvondoka ngachibvondoke togwanesu futi totodzida timbotya hapana chatombotyika kana even one day munotishungurudza mani tava kutochembera tiri vana nemhaka yenhamo chaiyo chigeza nesoso imu chigeza nezvinhu zvinonhurira moti nesu vatizvidivo moti hatidivo kufamba nemota dzinodhura vana chivhayo basa rekuba mari yeZimbabwe